Ndinokudokeza yamabuja tauya dzanyasi nhau zuva rechimakumi nopfumbamwe mwedzi uno waKakunguru. Totanda kunyepa yemabi yangu zviri kuhwadza zviri kuitika kweduku pamutoko kunomiriro dare reparamende tagokunyepa ino zuro ari kuita zvokusikinya tukono chaito. Ipapa zviri kutohwadza kutoti vanhu vazhinji vakutosaya kana pokuenda izvezvi nokuda kwenyaya yeRichard Musiiwa nemagwicho ache anotekaira nawo. Zviri kutohwadza kutoti kwari kwawo vanhu vese vari kutoita kugara vakaita kubatira ura mumanja. Zviri kutoita kuhwadza nonyaya yokuti vari kusha kukubiwa nevanhu voZANU-PF. Izvi zvisvinuba mapurisa dai agoita kumira chaiko nokutoti kunyarara kwavagoita ipapa kuri kutovhundutsa chaiko. Muziro edu atinoita mukanyanya kuita zvinhu zvinohwadza vanhu vanopedzisira vazoita shiri yabvuta rekeni. Rekai tigoringe kuti zvinoperera pi. Wanakadzitape Blessed Muhlanga pabodzi bona chengeto chidi takani mhosva anoda rero dzimhosva muHarare nyasi. Magweta anoita kodzero dzevanhu ndo areketa kuti zvaitika mushure mekunge wamirira kuti waribe kana mhosva yawagoita. Takutomirira kuti peno achasungisa hurumende kuti iwabhadhare nekumboisunga iko wakavaita. Izvi zvakanaka. Kwai kuna anonzi Joseph Kritovich ariko kumzindawo Europe muZimbabwe atiza ikweyo achitiza kwai mapurisa anga ari kumutsvaka. Heno kuti zviri kumbodini ticharamba takaringa iko zvinoperera. Wamwe wagotoreketa kuti peno ari kutiza nhau yokuisana kwaari kuita newabiache wari kurwira marinda oGreen Forest. Heno kuti zvinombotekaira sei ipapo rekai tigoramba takandoringa. Wakuru weJapani muZimbabwe wagoreketawo kuti hurumende yavo yagopa nyika yeZimbabwe zviuru zvomari yekuAmerica 500 kuti zvibatsire panyaya yokusaika kwechokudya. Kusunza kweduku gore rino kwaita kuya muhwaidi newakuru wekuJapani. Toramba tichivarovera manja. Zvakadandozvo hurumende yedu iri kuita kuhwadza kureketa kuno vari kuramba vachitoda pokare kuita zvawakamboita makore apfuura ya zvokuita nyaya dzopfumvudza. Pfumvudza iyi iri kutounza pfumvu muvanhu hwi kupfumvura. Ipapa zviri kutoita kuhwadza mabi angu nokutoti vari kuringira kuti wada kutoingidzira pokare vanhu vachapa zvinhu zvopfumvudza. Aidi izvi zvakaita kunyangariwa unoita kusaya kuti kohokona vanofunda bachere kuti zvavari kuramba vachindoita paribe chiri kuchinja. Dai waita tusvinhu wachinja. Mapurisa agoreketayo kuti ari kutsvaka anonzi Tafadzwa Murengwa. Kwai Tafadzwa yu akugwarasha Samantha Dzapata ipapa noPfuti. Kwai agomupfura nokuti watadza kuwirirana. Aidi zvakaita kuoma. Ngozi yaatorana nayo iyi heno kuti ichapedziwa nei. Achapedza dzinza rache mugwicho uyu. Ipapa kwai agotoburika pokare nevamwe vari kureketa kuti aburika mumatsamba yomafoni. Ari kureketa kuti aita izvozvo asi anga ari kudaba kuzviita saka akutofunga kutiza nyika. Pakaita kunyangariwa chaipo. Apa wamboburika kuseniko kwai amburika paZimex Mall paanosenzerapo ari kupfatsura mari kuita kumwaya mudenga chaimo vanhu kuti waende kotora. Haidi zvakaita kunyangariwa unosaya kuti urombwa shere kana kuti chii chinoita kuti munhu aite kudando. Heno mabi angu ticharamba takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Tiri munyaya dzopfutidzi vanhu vazhinji vari kuramba vachindoreketa kuti pano nyaya iri kureketeka bano mapurisa panyaya yokupfuhwa kwaMartin Dinha. Kwai Martin Dinha agoreketa kuti pfuti yache yakagomupfura apa aida kupfurana nomatsotsi asi paribe kana akuzviziva kuti chokwadi chere kana kuti manyepo. Rekai tigoone iye ari kunzi akapfuhwa gumbo. Heno mabi angu pakaita kunyangariwa chokwadi paribe akuchiziva kuti ndechipi. Wagari wokubulawayo vari kuda kuti hurumende ichinje ikweyo kuhurumende yavo yekuguta roBulawayo ichinje maitiro airi kuita nyaya dzokumisiwa kwomotika nokutoti dziri kuita kudhura chaiko. Aidi heno kuti zvichambodini ticharamba takaringa kuti zvichabvumiwa chere kana kuti zvichaita sei.
wanoringano zvokuerengewa kwewanhu nozvinhu wagoreketa iwo kuti makwiriro anoita zvinhu pagore nepagore aita kuenda chaiko chaiko kumusoro-soro kwaipapapa zvikamu 256 kubva muzana 256% pagore nepagore. Ipapawo pokare kwai pamwedzi nepamwedzi zvikamu 50 kubva muzana pakaita kunyangariwa. Mwedzi wapfuura kukwira kwezvinhu pagore nepagore kwakuri 191% pachirungu. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoona ipapa wagoreketa pokare wakati munhu mubodzi akuda mari yomunyika inoita zviuru 24 ano mazana 441 kureva iko kuti pachirungu kwainonzi 24,479 mari yomunyika. Pakaita kunyangariwa chaipo heno kuti zvichaita sei. Zvokudya basi kwai munhu mubodzi akutoda zviuru 11 nomazana 17,909 pachirungu. Idi heno kuti kunodyiwa nanani hwedo huno. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Tisati taenda pasi rese toda uringa dziri kuitika dzomutambo. Mutambo wenhabvu iri kutambiwa zuva ramangwana kunenge kuine ZPC Kariba pabodzi pono Chicken Inn kunyamhunga, Harare City noFC Platinum mugomba muNational Sports, Black Rhinos no Cranbourne Bullets kuvhengere, Bulawayo City no Herentaus dzinenge dziri kuBaba Fields emagumeni, Hwahwa pabodzi pono Kepekepe zvinenge zviri kuAscot, musi woSondo kunenge kuri kutamba Ngezi Platinum neTriangle United kuBaobab, Manika Diamonds pabodzi pono Yadam zvinenge zviri kuvhengere, Highlanders Boso no Tenax zvinenge zviripo kuBaba Fields, Dynamos Dimbare pabodzi pono Bulawayo Chiefs imo muNational Sports. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvidini. Tinondokunyepai tiringedzo pasi rese manje. Bato roANC riri kuita katombo kanyai karo kekuti zvarinoreketa zvinenge zvichimbotekerera sei. Wari kuitenza pachirungu kuti policy conference. Aidi imomomo kwaindo munofana kubuhwa mitemo nogwararo musangano. Heno kuti zvichambotekerera sei. Wara maposa waribe kufarirwa izvo wanosiitiwa makore mamwe eseya pakaita kunyangariwa. Idi zvino nharo. Kwai kuno vamwe vana gweja iko kunyika yeSouth Africa waenda kobhinya wapwerewa sere wanga wari kuita zvokuda kuti wanhadzire vhidhiyo yomumhanzi. Pakaita kunyangariwa izvi kwai zvakaitika nozuro kunzvimbo yekuRugasdorp. Tanyepiwa nemapurisa kuti kwai watatu wawo watosungiwa wanhuwa wari kufungidziwa kuti ndiwo wakaita izvozvo. Zvidi zvakaita kunyangariwa. Zambia nyasi yagoreketa kuti kwai kwaita basa wayo wanoita zviuru 11 wariwo zvoutano waakutanda kusenza. Aidi zvawo wabi edu wari kuita tinogara twakadaro. Idi zvakatoita kunaka chaiko. Tiri kuramba tichizvirwera manja. Wabi edu kubudirira kwawo peno kunoita kuti isusu tiite shungu tibudirirewo. KuKenya tafara kuti kwai mutungamiri wenyika ikweyo agobvuma mutemo mutsva wokutoti wamiriro dare reparamende pabodzi nomakurukota wachiri kubvumiwa ba kuti wapuwe mari nehurumende yokutenga dzimotika dzawanoda kuseenzesa. Wagotoreketa pokare kuti kwai mutemo uyu ucharambidza pokare kuti wanhuwa wagopuwe mari yokuita kugara kwawanenge wakaita mudare reparamende. Tiri kuramba tichitenda izvi. Kwai papapa nokuita izvozvi basi hurumende yeikweyo ichakwanisa kuchengeta mamiliyoni yomari yekuAmerica 13 ano zviuru zvomari mazana 400 13.7 miliyoni mari yekuAmerica. Toramba tichizvitenda izvi. Dai zvatoramba zvidando kweduno takutomirira kuti wachamisa pawachapinda wanoitawo zvibodzizvo nokutoti ndokumwe kunongonyurirawo mari paribe kana chiri kubudirira kuwanhu. KuUkraine mutungamiri wenyika ikweyo agovhundutsa vanhu paanga aritoenda achekotohwa mapikicha nowobepanhau roVogue. Aidi zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinombotekerera sei.
kwai kusiya basa kwaSebastian Vettel kwaita kuti vanhu vazhinji veikweyo warambe kuti wakomana zvizvo wataikiwa ipapapa vari kureketa vamwe vari kureketawo kuti kwai kusiya basa kwache achienda kogara achino mhuri yache kutaikiwa kwomutambo weFormula 1. Heno kuti zvino chokwadi chere kana kuti manyepo, ticharamba takaringa iko zvinoperera. Tiri ipapo zvedu panyasi toperera pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.